Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Yeah, pani andizvata pauyumutsvene pani kana pakutoya mutsvene amwe ungoya wako kuzoti sekuru ndikutsvagire imba kuri nani nopiwa kuri nani mutumbo ndiani sanita mungena mbuda kuzvitaura ndaenda kuti kwasanjiti madhumu zvakaoma makambosikawo here mukati menzvimbo dzakadai munofanira kuti sununguke zvenyu ndava nekuti isahati tsamwe zivarega kuseka basi kwete handisati ndambosvika mune nzvimbo dzakadai kana kuti watarisa mapostori ndakasvika aiwa zvinokunzwa ndaikuona pamwe angoda kuti azeveka sezvo wakadzi vese vachingokutarisa kudai ndikati pamwe inini wandisisinawo kanawo anotitarisawo unonga wakagara zvimborume asi aikona kuzonditorera zviro wana madhiwe kungoita kandirinda kandirodzoka hapana kwatinobviswa kwatinobviswa rei kandirinda kandirodzoka zvapera senge kwana madhiwe ikoko hakuna chekuti katora vatatu mwanangu ikoko tonotora pachimwe tione kuti unobvunza pfuma kunani nebvunza sei vanobvunza vega kutorerana atanga muchemberi mukupinda kwenyu mumapostori nemukufamba kwenyu kuna akautsanangurira kuti pamugere mune chikaranga chigere pamwe asi ndiri kuringidza zvangu chikaranga ichi chinongorehwa chichitaurwa asi hachigoni kuzadziswa hakuna chati chaitwa pamusoro pezvise zvinenge zvichitaurwa kunzi mune muchemberi agere pamuri uyezvo ndiri kuona magaradziva agere pamuri asi musazotanga kugadzirisa magaradziva musati magadzirisa wedzinza ndava nekuti vanozodhonzerana mangwana hapana anozvimiririra ndizvo zvinokunetsa kudzinza kwacho zvazvakuita mupweriweri kare taiziva kuti vanhu kare maingounganidzwa veukama kana machira waitsvakirwa neveukama zvino pari zvino mumwe anoti handidi mumwe anoti ndinonamata mumwe anoti handakazombonzwa kuti sekuru vanga vakaromba mazuva ano munhu unozviitira ugane madzisawira chero mudzimu uri wechokwadi zvanzi iye anenge anzwa mudumbu ndiye anotanga kutsvaga sango kokaudza munhu asina dambudziko racho vanongoti namatai zvinopera vakambobvisa mudzimu nekunamatai kwete vabva unenge uchinamata ende ndichipedza ako magokora ako uchinamata vanhu vapedza tiende kumba chokwadi kana kari kumatukumu kumasoro kunzi aiwa tinoda unobvisa mudzimu kana manze ndirwai makate kunzi aiwa mudzimu uende ini ndinongosara ndiri panzira ndoti dirwa yako kana wapedza touya mwanangu tienda kumba chokwadi ndiani mudzimu unoda ushaishwa wani unongoti ita vega zvinhu zvako ndombosara parutivi uchingobuda mutoterera madzibaba vachingopedza handei kumba mwanangu apa ndiwe wega unenge watonhorwa muzukuru eho ndine muzvaye ndienda kutonhorwa ndine madhimoni newe saka zvazvinoita muzukuru chero zvakadaro izozvigadzirisa makwana uzorarava zvakanaka asi pauri apa pane mhepo dzinokuteera dzisingadi chakanaka mukurarama kwako maoko ako akasungwa chaunobata chese chinoparira hakuna kwachinosvika une jambwa rimwe rekupomerwa mhaka dzaunenge usina kupara chero ukapa munhu mfuma ukati aiwa muzondipetusira mangwana kudzoka kwayo haidzoki kana kuti inenge yahondo badzibatsi uyezvo uri chisemeso kuvanhu vetsvimbo mwanangu kana nchiti vanhu vetsvimbo ne ndichireva kuti toti vanhu vemabhurukwa vaya vanopfeka mazvikabudira sezvo vakaita handakagara naye parutivi zvichireva kuti une mhepo yekuti haugoni kuvaka mushe wekuti unochembera uri mukati memushewo uchazonge uine mutemo wekuti nhasi wagara pamangwana wabva wawaka musha pamangwana wabva mhaka handisiri kuriona rakanojeka kumberi kwehuso hwako kumusana kwako mwanangu unongonzawo kufambawo here mwanangu nekuti ndiri kuona nyora dzakagara kumusana kwako kuno
dzinopota dzichikunanaira asi dzine unhwadzi. ndizvo Musi wadzafunga kuvava ndiwo, musi wadzafunga kunyarara ndiwo. Asi une hope dzekurota uchisangana nemunhurume wasingazivi kuti ndiani. ndizvozvo Uyezvo iwe kwauri ikoko nyara dzawakatemwa mwanangu wakadzitemwa nevanhu vanoita basa rekudeurara vamwe ngazi. Ndichiti muzuru iwe ugere parutivi pangu wagareipa nyora dzamakatemwa ndedzevanhu vanomwa vanhu ropa. ukadzoka kutaura ndareva agozive vanhu vanomwa ropa vanoona kuti vanhu vanomuka usiku vamwe vacho masatanist. kwaunofamba handiti unofamba muafugame mwanangu. ombo Unoziva here kuti nyora dzako ndedzekuti uite mabasa akashata. ndanga ndisati ndazviziva ndaingodzwa kuti ndedzekuti uite munyama usaroora. Chero nehope dzako chaidzo dzaunorota mwanangu hadzina kukujekera. ombo Hope dzaunosangana nadzo mwanangu dzine maipe ekubuda kuenda kunze chaiko usiku vamwe wakarara. Chere kana kunze kuyenyika munosvika makarara. Nyangwe kushandiswa chaiko kuitwa mukadzi unenge wakarara. ombo Zvese zvichiitika. ombo Zvinhu zvese zvinoitika makarara. ombo Zvinaye naye mudzukuru kutadza kuziva kuti nyora dzako vakadzitemwa nevanhu vanosvuta nziki vanosveta vamwe ropa. Iwe upenyu hwako hausi kuzviziva kuti ndakatsanganiswa nevanosveta vamwe ropa. ndanga ndingazvizivi. Unenge uchiti manake ndenge chingoti pamwe ndiyo mweya tsvina yacho inotaurwa. hazvobadi mweya wetsvina nandisi mupostori kai ndinongoti weone mweya wetsvina wounokutevera enda unosukwa apa wakabva upi mweya wetsvina iwo chimbori chii chinonzi mweya wetsvina. Chese chinenge chakaipa chine zita racho chine mweya wacho chinotaurwa. ndizvo Ungangozviziva sei kuti pandiri pada kushandwa chakati pada kushandwa chakati ndichikunyenyeredza kudai ndisingagoni kukupangira. akuzozivi. Kana kuroorwa kwacho unoroorwa nani iwe? Kana ine mudzimai handikudi ndaitotamba zvangu pai handikudi ndasati ndaona zvauri iko zvino ndandichatombi. Unoona nhamuka ugogara paunherera akawarura mukadzi wemunhu ndokuti ndiri kuitei kuti ndine mukadzi iyi ndotombotanga ndakuchenesa kutanga kuti zvifambe kakuitira mangwani. ndizvo Mhaka nekuti handisi kuona chakanaka ipapa idzudzo roga roga asi vakuru vanotati hakuna chisingaperi. ndizvozvo Zvese zvichagadzirika zvichapera nenguva yazvo. ndizvozvo Zvoda kushinga kwako badzi semaurira awaita iyai wabvepe naye mwana kustone rich. ndokwani Ndimuna muchidhuna changadini. muno munduna. Wongoshangadini. Zvino naye muzukuru muno munduna muno pecho pecho apa unogara nemadzudzu aya nguva yakadai sohinda ndanga tisati taziva. uchibva washaya kana chisina ziso chaiko chaiko chekuti ndimunorogwa nachii. munongowirirana kwe2 days zvobva zvatoshaya basa. Mazuva maviri chete. Wachidarika vane vadzimba nani ipapa. handizivi. Chimwe kudzingawo mhepo idzodzi dzinotaurwa kwaimwe yatsvina unotaurwawo ndoune wachidzinga murume hando unotaurwa kuti mweya tsvina unodzinga murume. Iye ari mukadzi wechikwambo ndaa chikwambo chinovata naye hachidi mumwe murume chinobva chachengera kuti mudzimai wangu saka anoda kuzogara ipapo ndiani. hapana. Chero musina kutadzirana unongorambuka badzi uchiinda ndizvozvo munhu achiinda yowe zvaita sei hakuna chisingaperi kana kuri kuinda ngachiende. Kune vamwe vakazoti ndichipedza kuabisa chikwambo ichocho svondo iroro vakabva vaenda kunonzwa kuti ndachibisa iro. Musikana wangu uya wakaunza wekuchekiwa uya Zuro chai. zuro chai akabva aenda kunoona kuti vanhu vachikuchekwa iro akadzoka akati ii changamire ndotenda kana achizozviona izvo achazunzwa ndichizvitaura anozviziva changamire ndotenda haiwa andakatoedza hapana chachekwa saka ndakumbodzokera kunyika kwangu ndombononzwisa vamwe futi wanga vaidoko vaichekwa ndakafanira kuseka nezvo saka ini kana ndakushandira ndo zvamuchaita. hai ndinombomira munondipa mazuva kana ivi sekuru. Aiwa ndinokupai mazuva here kana ndatokutsvagirai handisi ndabisa chikwambo kubva kwauya chaiyo chaiyo ada kutoroora ipapo ipapo moti hanzi aiwa zviiti bambo ndipai mazuva. saka tofanirwa kuita sei manje? tofanirwa kuita sei? meno ngonoedza nita vamwe musikana uyo nezvouya
vamwe vakangonwedza tida kuona kuti ndisati ndadzokera kwandakazi ndiende narobert kuya zvaita here abva aedza akati haangaende futi asina kundiudza uye kumbuyacho madzoka musikunge yakapera nzi sekuri mishonga yakatopera asi ndandayazo kungokuudzai kuti ndakaenda ndaida kunyatsoziva sekuri kuti chiya chikwambo changu chiya andoti chakeka kumboseka kumbofara zvino ambuya dzinza renyu rakabvepi rakabva kumasvingo ndiko rakabva hongo heya zvinonzi musha ndekupi asi kuti dzinza aiva musi wemuno muri mabva kuri hai ndeisingazozivi ndibva ndatokudzidzisai kuita maakuzonogadzira chikaranga chenyu kwatinenge tisiri muri mabva kuri hamusi wemuno dzinza renyu rakazoberekerwa ikoko nekuziva zveikoko asi muri mabva kuri kwakabva dzinde zvichireva kuti dzinde harina kutangira muzimbabwe rakatouyawo muzimbabwe vachibvawo kumwe handizii nekuti baba vedu vakafa mudhara vanonzi vakangozvarwa vari 2 baba vao namai vavo vakafa musi umwe chete vaisirwa present saka baba vangu vanga vamudhara ndova 1917 saka handombozivi vakafa 85 saka handombozivi handizvozvo zvekuti unofa munhu usati warayira vana vanorayirwa wozofa asi ndorowo ndovavasira vitira mangwana wasazotaika nekuti mazuva ano vana vari kutaika wakabekerwa doro neuntonzi nezviyo iwe uri kuti zviri ndiri kuona vanhu vemusha mako vasiri vemuno muzimbabwe zvinonetsa zviya ende midzimu yacho haitambiri ende kana inge iri nhamo yacho uchitiri kubikira mudzimu pamwe ndichagarika haugariki inoedzera nekuti wawabatira ravasingazivi mapanzwa izvi yanguva yenyu yekuti munyatsobvunza zvese zvamunoda ndichikudayirai ndiri pano chemo nekutsanangura yenyu ndinonzwa ndichinzi ndine mudzimu asi handina ana zuva rimwe chete randambobuda mudzimu zvandataura pari zvino mwanangu zvese zvandakuudza zvekureva kuti ndichazvishanda hani zvemudzimu ndatokutaurira zvinofanira kushandwa kuti mudzimu uye isusu vematare tinofanira kungogumira pakuti mune mudzimu asi inini handingazokuudze kuti mudzimu wako unoda zvakati mudzimu wako unoda chakati mudzimu wako unoda unouya wega changu kukubatsira kudhonza mudzimu kuti usvike wega wozvikumira wega mudzimu haisi mombe yedongo haisi mombe yefu inokumbirwa iri apo tako mumabvunzo ndichibvunzazve nemachembere futi ndakambofamba kwakawanda ndichinzi nditenge mucheka asi vamwe vaiti unorota wega saka pese pandaifamba ndasina mborota ndakazorota svondo yapera inonga pane 2 weeks ndakapfeka pane masvondo 2 ndakapfeka dress reblue royal blue saka nedhuku yacho yeroyal blue saka pandaifamba vanhu vese vaingonditi hembe yenyu yakanaka zvisingaiti makaiwana makatengerwa kupi royal blue inopenya penya saka vachindibvunza vanhu kuti makazvitenga kupi zvakanaka zvokuti kana kuti makazvisonesa kupi ndikati ndakatengerwa nemurume wangu ndidhiraivha saka ndakangowana angoisawo mumba tinopesana pakuti iye anenge auya kumba indisipo saka tinopesana saka ndakangopepuka zvakadaro saka ndisingazivi kuti ipapo zvakamira sei nenhau yedzimba nevetsvimboyo munongoita 2 days nguva diki diki muve muchiwirirana matotadza kuwirirana ipapa pandazama dzimba dzava 4 ina vana 3 kumwe ndakabva ndisina kuita mwana dzichingoramba saka ndopandinoda nebasa jairi nyangwe ndikati nditsvage basa ndikatotaura nemunhu wacho anondingatotanga kuti anenge akuti ndinange ndiri tsotsi kana kuti ototi hazvichaiti asi tatotaurirana ndatowana basa nyangwe ndikufamba ndichimbotengesa ndomboita zvekutengesa zvemabhero
vanhu vanokwereta kuti vazodzosera mari dzacho havachadzoseri. Izvezvi ndakangogara kana basa handina kana kwandinomushanda. Mwanangu, zvinhu zvauri kundiudza izvi ndakuudza zvisikara. Aiwa, tinotenda sekuru. Kutonyarara zvangu kungoti upedze shungu. Nekuti Ndo pandakuudza paya zvezvekutengesa ndatokutaura ndati maoko ako haakati chakanaka. Pasina here imwe mibvunzo isina kutaurwa nasekuru kana pavasiyawo? Yanga iripo yekufamily. Ndokungabvunza zvekufamily. Bvunzai henyu dzekumhuri kwenyu. Indoda kubvunza kufamily kwedu kuti pane ari kundishandisa here pafamily yedu. Zvatauri. Nekuti pane vanhu vandoti ndikarota vanhu ivavo nyangwe ndichifambidzana nemunhu zvobva zvatokona. Inhau dzambotaurwa, hakuna here dzimwe dzisina kumbotaurwa. Mungatadza sei kunyura makati mwana? Nendauzouya mungazotemwa nyura nemunhu webaba? Ndobva kumhuri. Hazvikoni. Hakuna nyura dzinotemwa munhu tichibvawo murutivi muvavakidzana. Hazvikoni. Handina hangu mafunzo. Cheto parizvinhu. Ndo zviri kundinetsa kuti kurarama kwacho unorarama sei. Haiwa, tichazvibatsira kana muine mumwe mubvunzo zvenyu. Asi haizvi toimba zvapere. Handina hangu mafunzo. Vatoneta nemubvunzo ichi hapana chava chabvunza. Zvapere. Tinotendwa hazvo muchemberi. Mubvunza wenyu muri mumwe chete? Takawanda. Vari kupi vamwe? Vamwe variko kumusha, vamwe vari muno. Saka chazoita kuti mufambe mega chii? Hakuna kubatana. Mudzinza macho hapana kubatana. Mwene umwe anongoita zvake ega. Sevanhu vepaguru, handi munongoziva vanhu vepaguru kuti vanoita sei. Isusu sekuti tisu imba diki tisine chingosairirwa zvese. Vekumba diki kwenyu ikoko. Kwedu ikoko. Vamwe muno mamuna ndinongori ndega. Vamwe vari kumusha vanotogara mumusha chaiko vakomana vakuru. Mukuru nemudiki. Vamwe vanasisi vangu tu vari kwagutu. Umwe anoteera mumashure mangu akashayira. Iwo upenyu hwavo hwakamira sei? Idzinongori nhamo dzega dzega pasina kana rugare. Havatori no, hapana munhu anombororwa ari pamurume wekutanga. Varume vechi44 kana 55 kana kuti Vechina kana vechishanu. ndizvozvo kana kutogara usina. Saka Tese dzinza redu tese kubva kune ivo vacho vekwamaiguru kusvika kune hakuna ari pamurume. Vashoma ndonga vandoverengeka. Isi family yedu takawanda. Vandoverenga vari panonga 2 kana 3 vari pamurume wekutanga. Asi umwe anotogona kuti asi mumba macho mune nzvingonetsa futi. Saka imimi sevanasikana ivo vekubarika kumba diki imimi sevanasikana makambozvigarirawo pasi here mukati ona asikana matambudziko ati kusangana naye hatigare pamurume kana kuti handa dzenyu hadzigari nemadzimai mubatane imimi vana vanyamunhu tisingaverengi vamwe vana bhidhi vangu ivo vese vanonamata kumasowe saka vanongoti endai kunoshandirwa vese vanhu vanoenda kumasowe. Inofunga inini mumba medu ndini ndakadai so. Vamwe vese hapana dzinongoriwo nhamo dzega dzega. Hapana chinombobuda. Pakanaka. Saka ndizoti muchava tichii manje zvamauya kuno kusiri kumasowe muchibva mabuda machii? Inini shuro changu ndechida ngoti ndingoitawo hangu zvinhu zvangu ndega kana vachizozvibhilivha zvekuti zvekuti chivanhu chiripo vachazozvibhilivha through inini. Ndizvo. Aiwa ndinotendi. Pakanaka. Nekuti vanozviramba vese. Nhau yangu ndakavaudza kare asi hapana anomboigamuchira. Vanenge vachingoti endai munoshandirwa, endai munobatsirwa masowe. Aiwa pakanaka. Anenge abatwa nekuti muti anitsvaka chii? Sango. Sango. Izvozvo. Sango haringe munhu ari kurwara. Kozvinganzwi ndo zviripo. Ende uyezve harizivi kuti warwara. Mapedza. Ndapedza sekuti. Saka mukundirindira panze apo muchitofanira kupinda gate panza. Ndate pinda gate Unonoudzwa panze kutoudza ava vatokumira. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV